Nikki Makadi. Tribo makasibere angu fingi. Iri nani nematambudziko zvawa ateka. Aiwa aonekwa. Aonekwa. Kwadi oraita tukoona mauya kuchema agamba redu. Mukurasikirwa kwataita uko. Zvinorevewo kwamuri. Isi tikuti sengangu Arasikirwa zvikuru. Teri yaive shamwari. Taenda kumba kwavo tonoswera tichitaura nyaya tichidi. Teri yaive shamwari saka Arasikirwa Neshamwari. Arasikirwa zvakare nemuimbi wedu semunhu wese semuno muZimbabwe munhu wese anyazwa Teri aimba. Teri anga ine voice munhu anga ine chido nezvaaita. Uye zvakare disability sector yedu Arasikirwa zvikuru nekuti I think Teri was one of the pioneers vaipusha pamberi kuratidza kuti vanhu disability is not inability. He was one of the people who encouraged vamwe vanhu. Inini was also one of the people akanti encourage. Inini ndiri munhu ndinongogara ndiri mumba I wouldn't interact nevamwe vanhu vane disabilities but Teri akandiratidza kuna Leonard Cheshire kuna nani achingondidza sinikiwe vamwe vanhu vane disability vatinao munharaunda ndeavo. You have to interact and engage now. Mungada kuti kudiwo nemamwe maartist vanga vachibatana Teri uyezve kune mapromoters tinosichinzwa kumaartist especially vanorarama nedisability vachichema kuti mapromoters atikagara tingadawo kuti nemaartist ndinongoti kune mamwe maartist vane disabilities. Keep pushing guys, keep pushing. Zviripo munazvo ende imi mukaramba muchipusha vanhu vari kunzoko vachakonea zvakaita senge mapromoters vachakonea kuti sezvazvaita Teri. Teri was one of the people kuti vese vari tuna chipo vanga vapusha music yavo zvakanyanya. Kune mapromoters ndongotiwo please guys support us tiendesewo kune mamwe mashows tiisewo pamaposters. We need to engage, we need to show people kuti disability is not inability. Vane disability hazvirevi kuti you can't achieve what you want to achieve in life. Inini ndinobva ndati handidi wanzofarira kuti disability ndinowanzoda kuti different ability. Yes. Why ndiri kudaro nekuti imi ndakasichiona imwe documentary yenyu muchitoita zvese but munongozviita nedifferent way. So let's promote word rekuti different ability. Yes. Yeah. Mungada kuti kudiwo kune maartist kune mafans varasikirwa nemuimbi wavo. Kune mafans ndinongoti tine urombo nezvaitika. Teri anga achiri like a flower anga ichiri kubluma. You guys were expecting more from Teri, you were expecting more music kubva kuna Teri. Asi ndinongoti musarase tariro kune music yakanga aburitsa iyoyo. Keep playing, keep watching music iyoyo muchiteerera muchidi zvaakatisira izvozvo. Tinongoti tine urombo nezvaitika. Aiwa ndinokutenda nenguva yenyu yamatipa yekuti tinge tichinokuruka. Tinotenda. Vanhu vazhinji vanogara ushamisika kuti sei motikari yedu ichisvika kunzvimbo dzose munyika yeZimbabwe mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Aiwa secret yedu iri pasuspension yatinogadzirirwa navasaura vedu veFit and Go vanowanikwa panamba 48 Kaguvi Street muguta reHarare. Aiwa ava ndo nyanzvi pabasa iri. Chaunongoita kusvika panamba 48 ivo chavanoita vanobva watanga nekucheka motikari nekuona kuti ndezvipi zvakafa maspares wobva wamaona ipapo zvakare nekuti idzi ndidzo shasha.